Kwedu no mabuja tauya nonhau dzanyasi zuva rochigumi nonomwe mwedzi uno waiye chikumi titande kunyepai woZimbabwe Anti-Corruption Commission wakureketayo kutoti wiki neri chivhayo Moses Mupofu naMike Chimombe tawaiti wagouye kumahofisi kwedu tigoaite bvunzo dzonyaya yakaitika iyo yakaburika ichireketiwa naari kunzi wiki neri pokare tsamba yakanyoriwa naiye Mike Chimombe pabodzi pona Moses Mupofu wachiti vari kuda mari yawo. Iye wiki neri haidi kuzvitonga chaiko, unobva wanyatsoona kutoti ari kuziya ipo akatsika agotoreketa iye kutoti aribe chaareketa hache, asi aburika ari kuita vhidhiyo achidhiraivha motika ari kuridza kambo kajapureza kekuti kwai vari kundorodza museve asi paribe anondibaya ime rekai tigoona kwainoperera iyoyo kuti inenge yakamira sei. Ukopo kare nevheri mutsvangwa nyaya yache noabi yache yokunzi kwai wagoita kusikinyatukono yanzi iyo ichagozomugwika kudare zuva rochigumi nosere mwedzi uri kuteerayo. Rekai tirambe takaparingapo. Mapurisa nozuro wagoenda kumba kwaiye Jameson Timba wakaenda kovhiringana nevanhu ikweyo kumusangano waanga ainawo paumba pache. Wakatora vanhu vanosvika 47 kusanganisira naiye Timba wacho nomugwicho wache. Pokare ipapo wanga vari kuti tiri kupemberera zuva romwana waAfrica, zuva rochigumi nonhanhatu mumwedzi uno makore ese. Nyasi pokare mapurisa aenda kunzvimbo yechinhoi wakagoita zvibodzi zvowo zvokurambidza vanhu vanga vari kuda kureketa vachirangarira zuva rinhu. Heno mabuja kureketa kuno paribe ari kuziva kuti chii chaizvo chiri kumboitika, nokutoti ipapa paribe chisvino kwai vanhu vakasungiwa nozuro vachapinda kudare zuva ramangwana. Rekai tikoramba takaringa. Wana mutongi wagoisiwa makuno kuno yano navamunangarwa wapinda izvezvi kutora mhiko dzavo zuva ranyasi, asi kunyadzisa iko zviri kuita mavhidhiyo agoburika apa waitiwa bvunzopo unosaya kuti kohoko mbani agoita kuti mazita aya aende mberi. Kana iye uri kumarabayo unosaya kuti kohoko naye wakomana achiita izvozvo kuendesa mazita avanhu vasingazivi kana kuti kompiyuta yakatiringa kupi, kana kuti kompiyuta inoseenzesiwa sei, kana kuti zvomutemo zvinotekaidziwa sei. Apa vari kunzi kutoendesiwa kumatare epamusoro. Mabuja hwendo huno idina yawe tichaita kuyaura chaiko. Rekai tione kwazvinoperera. Kuno murume mune imwe nyaya ari kunzi muChina akabihwa mari yache inoita zviuru 100 zvomari yokuAmerica, $107,000 pachirungu, kwai agobiwa nomunhu aimusenzera mumba mache achibatsirwa nemapurisa mairi. Kwai munhu uyu akatombozama kitiza akienda kunzvimbo yeSouth Africa asi zvakasaya basa, akabatiwa chopo aribe kana kutiza. Nobva waita kuona kuti pakaita kunyangariwa chaiko. Tirambe takaringa kuti ichapera yakaita sei. Kuno mabhazi mairi agogwa nozuro rokutanda rakagwa masikati zuva rowirari. Kwai ndoro kuchikoro choFalcon, chikoro chinombiri chiya chokuEsgodini uku. Kukatopfa mufana anonzi Aidan O'Donovan, tikuti mweya wache uzorore murugare. Ipapa wazhinji vamwe wakakuwadziwa wakaendesiwa kuchipatara choMater Dei kuBulawayo. Nozuro pokare manhokonhoko kwakaita bhazi ronga rakaringana rakazara nevanhu cheche yeAnglikeni waibva kuBernard Muzeki, riri bhazi rePassion Link. Kwaipabva rakandopfuta mwoto bva randoti gojono, vamwe wakakuwadziwa, vamwe wakakwanisa kubuda, asi vamwe vanosvika vasere. Kwaipapa wakandopfira imomo. Paribe kana ari kuzikana kuti mbani wada kutombotanda waita zvokuongorora zviya. Idina yawe zvinoita kuwadza. Mweya wayo wakapfa dai yazorora murugare. Uko nyasi gurukota rinoringana zvokutekaidziwa kwezvinhu raagoreketa kutoti
tamisa rezinesi kambaniyo Passion Link kuti ireke kugotakuraya vanhu nokutoti inge iribe kuendesa bhazi rayo kuti roongororwe kuti richitsvinuchere kana kuti riri rakaita kunyangariwa. Pakaita kuoma. Womutapa investment fund waizvezvi wagoreketayo kutoti wabatsira kambaniyo NRZ kuti iboye chikwereti chomari inoita mamiliyoni $460 noti bodzi $431 million pachirungu. Kwaiyo kuti wanhadzirise zvinhu zvitandepo kare kuita zvino. Idina yawe rimwe zuva tichazomboyakurukura kutokutowo Maria akandopopomodziwa imomu NRZ achindopopomodziwa nehurumende iyi kubvira aidi zvinoita kuhwadza ndikaiti goramba takaringa. Guta roBulawayo ipapa ragotiro raakuita kunyangariwa nenyaya yekusaika kwemvura. Wareketayo kutoti wakutanda izvezvi kutoti waite kurambidza madhamu mairi roapa Nxema norolowa Nxema kuti areke kugova mvura nokuti achiribe mvurayo. Zvinohwadza izvi, zvinohwadza. Tindori pakusaika kwezvinhupo, nyaya yekusaika kwemagetsi mabuja pakaita kunyangariwa. Heno kuti ndiyo Dinson Chere yagokonzeresa asi taita kuyaura idi. Ipapa kundomukira magetsi achibva aita kuenda zvaaiggoita 2004-5 zviya ipapo anondomukira kuenda ozobenuka na11 omukira kuenda obenuka. Makomana unoita kusaya kuti ko nhamo yedu mhosva yedu njei isingareketeke kana isingaripike zvinhu zvinopera pakaita kunyangariwa chaiko. Hurumende wagoreketayo kutoti izvezvi kureketa kuno wari kuongorora nokuzama kuona kuti nyaya yekuti mapasipoti anhadziwe aite kuendesiwa mapepa achibva muSouth Africa anoburika chere zvinhu zvinotekaira chere trial run pachirungu. Kwaitiri kuita izvozvi kusvikira zuva rochi24 mumwedzi waiye watiri uno. Tiri kuramba tichizvitenda. Wagoreketa kuti mari yokubhadhara imari ibodziyo $170 pachirungu. Asi wachazoreketa kuti wanenge wachida iri musvochere kana kuti inenge ichikwanisa kubhadharwa nomakadhi zvinoita dzimwe mari muSouth Africa mo. Tikaiti kuramba takaringa. Wari kuti iwo kana wazvipedza izvi wakutanda kuendawo kuna Britain pokare nokuna America kuti wakone kuita izvozvo zvokuti vanhu wagone kubatsirika. Tikuramba tichizvitenda izvi. Kana zvakuoneka idi tichazokunyepai tikutodayawo kuita hazvo mapasipoti nguva ino. Kwai nzvimbo yokutengesera Yosem Village iri kutengesiwa nomamiliyoni $120 million pachirungu. Asi zvazonetsa Hopam Golding wazoburika wari kureketa kuti manyepo iri kutengesiwa batiri kuzviziva idina yawe. Heno kuti chii chaitika ipapo ticharamba hedu takandoringa. Tikaringa dzomutambo, kuno mutambo wokubhora romumvura water polo pachirungu wafana wari pasi pemakore 16 warienda kunyika yoMalta kotamba mutambo wopasi rese World Championships ikoko. Tikuti makorokoto kotibatirai basa zviite zvisvinu. Nozuro Highlanders Boso yagoita kabodzi noBigita Minerals wange ikagoja Green Fuel nokabodzi kwa0. Apawo Dynamos Dimbare ikagoita kabodzi noZPC. Teo 1 ikabenukawo pokare ichita kabodzi noKepekepe yaFarajere ZANU-PF. Chegutu yakatadzawo kuja Herentals yabenzawo ZANU-PF wakaita kabodzi. Unobva waita kuona kuti wakomana zvakaita kunyangariwa wakatambisa mukana wokuja vanhu wava zvakanyanya kupusa. Kaitiringe zviri pasi rese. Bato raJacob Zuma ragorekerai kuti ratotsvaka dare rokunze kwenyika yeSouth Africa kuti riende nenyaya yayo. Arukanga mwaka kuti Jacob Zuma ndiye agoita kuti dare raitonga muSADC muno SADC Tribunal pachirungu ripfikiwe. Kuno hwendo huno chaita kunyangariwa chaiko. Uko vanhu vomuSouth Africa waenda padande mutande izvezvi wari kuita kureketa zvisvinu.
wari kureketayo kutoti kuno murungu anonzi Ronaldo Gaules kwainga abisiwe mudare paramende pabato rachero DA raari kumiririra. Inyaya yokuti akaita nyaya achiburika pamavhidhiyo achireketa zvechikarabha zvoracism pachirungu. Rikaitione kuti wachazvikona chere izvozvi, ticharamba takaringa. kuMalawi muteedzeri wemutungamiri wenyika Dr. Saulos Chilima aikiwa nyasi tikuti mweya wache ngauzorore murugare. Kambani yeBlackrock yakureketa kutoti yakureka zvokusenza kunyika dzakaita sana Nigeria noKenya nokutoti kwai kuri bechu zvinhu chiri kunyatsa kuitika, tikutadza kugobaya mari yedu kana taakuida totanga kunyepiwa zvakawanda idi zvakaita kuoma. Asi rekai tione kuti zvichapera sei ipapo. Uko kuEthiopia mabhengi ekweyo akubvumiwa manje kuti atengesere vanhu vokunze zvikamu zvomabhengizvo, shareholding pachirungu, kusvikira pazvikamu 30 kubva muzana. Tikuti makorokoto dai zvatoenderera mberi. Kambani inoita zvokurapa vanhu muSouth Africa yoLife Group kwaipapa yagotora mari yaifanira kupuwa vanhu vari kupora kubva kuno zvinodhaka zvisingabvumiwe zviya, drug abuse pachirungu. Kuno ipapa mari yacho yaifanira kuvabatsira nokutenga mamwe mapiritsi nokudidi kuti wayamurike. Ivowo Life wagoitora wakaiendesa havo kuhomwe yavo. Wendo huno idina yawe zvakaita kuoma chaiko. Rikaitione kuti zvinopera sei, nokutoti mari yacho iri kusvika 112 zvomamiliyoni nemari yemuSouth Africa, 112 million rands pachirungu. Pakaoma apa. Tikaringa kadzirikitika dzomutambo ipapa kwai Nigeria, Kenya, Zambia dzaenderera mberi kunyika 13 dzokupedzisira dzomutambo FIFA wadzimai wari pasi pemakore 18 under 17 World Cup for Women. Tikuramba tichizvitenda izvo dai zvaenderera mberi. Uchigiriki kwaipapa wanochengetedza mvura dzomugirikidzo wagotora vamwe vanhu vachivachurisira mumvura kuti vapfe. Izvi idina yawe vamwe vanhu idi denga riri kure chaiko idi reka henyu zvidando. Asi tikuti izvozvi zvakanyangara dai wabatiwa nomhosvadzo zviite zvakanaka. kuBritain wendo huno paita kunyangariwa kwaipapa kuno zvokudya zvinosvika 60 zvatonzi zvibenhutsiwe kubva mumastoro mazviri kutengesiwamo nonyaya yokuti zvinotsvina. Tsvina inowanika yorudzi rweE. coli. Tsvina iyi inosanganisira tsvina inowanika kunyangwe nomumvura dzinobva dzomasiweji dziya zvienda zvakadandando. Unosaya kuti dzasangana papi izvozvi. Asi pakaita kunyangara. Rekai hedu tirambe takaringa kuona kuti wanoipedza sei iyoyi. Asi kwanyasi mabuja rekai tichigumire pano. Ine ndini wenyu Mhandiwe Wonawu.